Hama yangu, gore risati rapera kana kuti gore pariri kutanga, pane chimwe chinhu chandinoda kuti unzwisise. Pane chimwe chinhu chatinoda kuti tinge tichitaura kuna Musiki. Pane chimwe chinhu chiri kufanira kuitika. Pane zvimwe zvinhu zvanga zviri mukati meupenyu hwako zvine vamweni vanhu vakazvitora vakazviita zvavo asi zvisiri zvavo. Une tumweni tunhu wakatorerwa mukati meupenyu hwako twaungadai kuti izvezvi dai wakatusirwa ungadai wakure kure, vanhu vakatorwa nevakaipa vakatuti twavo mukati meupenyu hwavo. Izvezvi vari kurarama kuburikidza nemasodzi ako. Kuchema kwako ndo kufara kwavo. Asi nhasi hama yangu, ndauya nenyaya iri pano. Ndauya kuzokuvimbisa hama yangu kuti chauri kuchemera nhasi unofanira kuchidzorerwa, chawakatorerwa nhasi unofanira kuchidzorerwa. Ndosaka ndauya nenyaya iri pano, ndosaka ndauya kuti tinge tichibatsirana, ndosaka ndauya kuti iwewe hama yangu unge uchibudira pane zvese zvauchaita, uregedze kutorerwa zvako zvinonzi zvako, nekuti Mwari ndiMwari akanaka. Hama yangu, itwa zvakanaka. Mweya Mutsvene tinokutendai, Mweya Mutsvene tinokuongai nekuti muri Mwari. Dzorerai Mweya Mutsvene zvakatorerwa vana venyu Jehovha nevakaipa. Ngazvidzorerwe nhasi nezita neropa raJesu nekuti muri Mwari. Jehovha makatendeka, Jehovha muri Mwari makafanira kutendwa. Ndakunamatai, ndakutendai Jehovha nekuti ndinoziva kuti muchadzoreredza vana venyu Jehovha zvakafanira. Ndinozviziva kuti Mweya Mutsvene muchadzoreredza vana venyu Jehovha kuti vana venyu vange vachifara, vange vachirarama nemufaro. Ndakunamatai, ndakutendai Jehovha nemuzita nemuropa ramambo Jesu. Amen. Tichaverenga kubva kubhuku raJoel, Joel chapter 2 verse 25 to 26. Pane nyaya iripo, pari kunzi, ndichakudzorerai zviya zvamakasikirwa nazvo pamakore amakadzirwa nebute nemhashu. Ndini ndakatumira bute iroro kwamuri. Zvino muchadya zvakawanda muchiguta, mucharumbidza zita raTenzi Mwari wenyu akakuitirai zvinhu zvinoshamisa. Vanhu vangu havachazonyadziswizve kusvikira rini narini. Ipapo Israeri achazoziva kuti ini ndigere nemi, achazoziva kuti ini ndini Tenzi Mwari wenyu, hakuna zvemumwe. Vanhu vangu havazoshorizwe narini. Pane nyaya iri pano hama yangu. Une tumweni tunhu turi mukati meupenyu hwako hama yangu twakatorwa. Une zvimwe zvinhu zviri mukati meupenyu hwako hama yangu zvakatorwa nevakaipa. Asi hama yangu, nhasi uno ndauya kuzokutaura shoko rino. Ndauya kuzokuvimbisa kuburikidza neshoko riri kunyorwa naJoel. Muprofita Joel ndiye uya watinoziva akanyora akati majaya nemhandara vachaprofita. Zvatakazoona zvakare kuna XX akunyora zvikanzi majaya nemhandara vachaprofita, vatana vacharota hope. Nhasi tauya nenyaya kuti Musiki pachake akutaura akati, ini ndichadzoreredza zvose zvavakabirwa, ini ndichadzoreredza marriage yako, ini ndichadzoreredza basa rako, ini ndichadzoreredza promotion yako, ini ndichadzoreredza mufaro mukati meimba yako, ini ndichadzoreredza chese chinonzi chako chinofanira kudzorerwa nezita neropa raJesu. Nekuti Jehovha paari kutaura pano ari kutotaura akati, ini ndichadzoreredza zvose zvakadyiwa negwatakwata, zvikadyiwa namupedza chose, zvikadyiwa namuteteni. Hama yangu, regedza ndikuudze kuti panotetenwa chinhu hapana chinosara. Kana ndichitaura nyaya yakuti chinhu chatetenwa, ndo chinhu chinosara pasisina chiripo. Ndo paunoona kuna Ezekieri pane sara ari mapfupa. Kana iri nyama ikatetenwa hama yangu, anosara aya mapfupa. Kana chiri chinhu chipi chiri kudyiwa hama yangu, chinosara chaa mapfupa. Panosara pasisina chiripo. Ndo pari kunzi pasina zviripo ipapo, ndo pari kunzi ndichadzoreredza zvese. Nekuti bute nemhashu iro rirakauya, ndini ndakarituma. Saka hama yangu, uchaona kuti ndizvo nezviri kuitwa kuna Hosea. Hosea pari kutumirwa zviri kutumirwa kune muranda waJehovha. Muranda waJehovha pane zvaari kutumirwa kwaari, asi tiri kunzwa kuti pazviri kuparara, pari kuparara pfuma ingaparara zvayo. Asi hama yangu, regedza ndikuudze kuti pfuma yako pairi kuparara, zvinhu zvako zvese zvichadzoreredzeka, zvinhu zvako zvese zvichafamba zvakanaka. Nekuti uri kunzwa kuti Jobhu pari kuparara pfuma, pari kuparara nemhuri yese, osara nemukadzi. Asi Jehovha, nekuti Jehovha ndiMwari atumira, Jehovha haasi kuzokuparadza. Jehovha
achadzoreredza makore ose, achadzoreredza pese pawakadhileyiwa, pese paakadhileya promotion yako, pese paakaba zvako zvinokosha, pese paakaba chese changa chiri chako. Hama yangu, chinodzoredzwa gore risati rapera. Gore pariri kutanga, hama yangu, zvese zvichadzoreredzwa, zvese zvichabatika, nekuti Mwari ndimwari, Mwari ndimwari akatendeka. Saka dambudziko rako rauri kusangana naro, hama yangu, pamwe pacho ndimwari atendera dambudziko iroro. Uchaenda kuna Numbers 21 uchaona pane nyaya iripo iri kutaurwa kuti Jehovha paari kutumira nyoka, pane nyoka dziri kutumirwa muguta, pane nyoka dziri kutumirwa nekuda kwekuti vana vaIsraeri vataura zvisizvo. Asi tiri kunzwa kuti nyoka dziri kuruma vanhu. Asi Mozisi ndo paanoenda pamberi paMwari, ndo paanonamata, ndo paanodzenda unogadzira imwe nyoka, atarisa pane nyoka yauchaisa pakakwirira, iye munhu iye achapona. Achatarisa pane nyoka iri kumuruma, iye munhu achaparara. Saka hama yangu, usapedze nguva uchitarisa mudambudziko rako ranhasi. Tarisa pana pamuchinjiko, pane nyoka yaturikwa pamuchinjiko, nekuti tinoti pamuchinjiko ndo pane upenyu. Paturikwa nyoka pamuchinjiko, hama yangu, chiziva kuti ndo pane destiny yako. Usatarise mudambudziko ranhasi, usatarise kudyiwa kwaitwa zvinhu, nekuti Jehovha ari kuti ndichadzoreredza makore ese iwawo, ndichadzoreredza chese chakadyiwa, ndichadzoreredza twese twakaitwa twese naSatani. Satani paakabata pese ndichateera ikoko. Kana ndati ndateera ikoko, iwe uchawa uri mberi kwevanhu vese vakanga varipo, nekuti Jehovha ndimwari anokuda, nekuti Jehovha ndimwari anokuitira zvinhu zvikuru. Mukati meupenyu hwako unofanira kubata chinhu chinobatika. Asi pane vanhu vakatemba nedestiny yako, pane vanhu vakatemba nekubudirira kwako, pane vanhu vasingadi kuona uchifara. Asi ndauya nhasi uno kundokuudza kuti hama yangu, Jehovha uyu anokuda, Jehovha uyu anokurangarira, Jehovha uyu ndewako, Jehovha uyu ndewako. Hama yangu, personalize Mwari uyu kuti Jehovha Mwari wangu, ndinokudai, ndinokuzivai, uye ndinoziva kuti muchadzoreredza zvese zvakabiwa negwatakwata, zvikabiwa namuteteni, zvikadyiwa zvese namupedza chose akauya akapedzawo. Asi ini ndauya kuti imi Jehovha mugoziva kuti muri Mwari makatendeka, kuti imi muri Mwari makafana kutendwa, imi muri Mwari makatendeka. Jehovha ngaakuitire zvakanaka, Jehovha ngaakukomborere ugobata chako. Zvese zvakanga zvakadyiwa namuteteni ngazvidzoserwe, zvese zvakanga zvakabiwa ngazvidzoserwe. Hama yangu, itirwa zvakanaka, komborwa naJehovha. Mapfupa ari mumupata ngaamuke, mapfupa ari mumupata ngaave nemweya, mapfupa ari mumupata ngaave neflesh, nekuti Jehovha ndimwari. Chako ngachidzoreredzwe, chako ngachibatike, nekuti uri mwana waMwari, nekuti wakatendeka iwewe. Ndinozviziva, nekuti shoko raMwari rinotaura rikati, kuna vanotenda muzita rangu havasi kuzonyadziswa. Tenda kuna Mwari, tenda kuna Jehovha. Akuitire zvakanaka gore risati rapera, akuitire zvakanaka gore pariri kutanga, nekuti Mwari ndimwari. Nekuti ndotenda kuti waitirwa zvakanaka, ndotenda kuti tichasangana zvakare nyama nomweya zviri pamwe chete nemuzita nemuropa raMambo Jesu. Amen.